Hello guys, hi guys, hi guys. Mau sei sei guys. I think network yedu inoda kuti netsei mbijana. Network yedu iri kuti netsei mbijana. Network yedu kuti netsei. Muri sei sei guys. I know it's late. I know it's very late as itime yakanaka chaizvo yekuti tikwanise kuti tinamate. Nguva yaiti tisvike tite 10 tinamate chete. Tingodedzai vamwe tite 10 then we start praying. Timbonamata timbonamatirana vanhu vakatakura kurema takatakura mutoro takatakura zvakasiyana siyana mukati meupenyu hwedu zvatiri kusangana nazvo chimbodedzai vamwe guys nhasi network iri kunzwika here slow kundinyorera kuti slow connection kunoku kunoku iri kundinyorera kuti slow connection so amenoti kwamuri uku iri kunyatsonzwika here kana kuti haisi kunzwika iri kundinyorera kuti slow connection kunoku haisi kuburitsa macomments or anything. Haisi kuburitsa macomments guys. We don't know what is happening. It's not coming. Macomments asi kubuda, but anyway, I hope you are okay guys. I hope we are okay, right? Kumatima nenyika, I'm not going to say much. Kwamuri ikoko tiripo tiri vashoma kudai. Where two are gathered in my name, they are also being. I just felt in my spirit kuti rega ndimbouya tinamatirane ne two or three, I don't know. Kune mumwe anenge akatakurawo zvaakatakura, kune mumwe anenge ane zvaari kutadza kuti asheye, kune umwe zvaari kutoshuvirawo kuti zviitike, but haana kana strength yekuti atange kuti anamate apfugame, handitika? So angoti kwamuri ikoko, kwaunenge uri ikoko, ngatingonamatai tinamate panguva ino, tobva tasvika pakuvata, handitika? I'm going to lead the prayers. Handisi kutomboona kana comment kana one, but it's okay. It's not about the comments, but it's about ivava two vanenge vari pano, handitika? We pray together and then we sleep, handiti? Let's pray. Baba wamasimba, Mwari makatendeka, Mwari makanaka. Baba, toda kutendai kunyange nenguva ine mangwanani. Mwari munoshamisa. Baba, Mwari vasingakundikani, Mwari vasina history yekukundikana, Mwari vane sodzo, Mwari vagere pachigaro chenyasha. Baba, toda ngokutendai kunyange nenguva ino. Baba, muri Mwari vanotigonera. Mwari, muri Mwari vasingatisii tiri tega. Iyemi Mwari makavimbisa ngati nesoko renyu kuti kunyange zvakaoma sei, kunyange zvichirwadza sei, kunyange zvakaita sei, Mwari munomira nesu. Baba, tinoziva Baba kuti tiri vanhu venyama, tinokutadzirai zvizhinji Baba, sometimes mukuziva, sometimes mukusaziva, asi Mwari munongwangwa muchingotiregerera. Nyasha dzenyu dzinongoita kuti tiite zvatiri muzuva ranhasi Baba. Baba, toda nguva pamberi pouso hwenyu nemangwanani nanhasi Tenzi. Chingoti tese tiri pano Baba, munotaura mukati mesoko renyu kuti Baba, pane vaviri nichange ndiri wetatu. Mwari Jehovha, tiri vaviri, tiri vatatu kudai so Baba munenge muri pakati pazvo. Baba, I don't know mumwe nemumwe ari pakati pedu Baba, tiri vaviri kana vatatu kudai Baba, what they are going through, but what I know, Jehovha, muri Mwari vane chekuita, muri Mwari vane hanya. Baba, mumwe nemumwe akatakura mutoro wake Mwari waanozvibvunza kuti mutoro wangu uyu Mwari ndichauturura sei. Pane mumwe akatakura mutoro wekuti anozviona sekuti zvasvika pakupera Mwari, hapasisina way out, asi yemi ndimi nzira Jehovha. Munotaura kuti muri chiedza, muri nzira Mwari. Pamunosvika Baba munosiya mashandura zvinhu. Pamunopfuura napo Mwari hamusiye zvinhu zvakadaro Baba. Pamunotaura zvakare Jehovha, pane zvinoitika Mwari. Munosandura mamiriro ekunze, munosandura mamiriro emasituations evanhu venyu Mwari. Panguva ino Baba, tiri kungouya panguva ino nekuzvininipisa Baba, kuti ngobatai mukati meupenyu hwomwe neumwe panguva ine madekwane Mwari. Whatever that they are going through, whatever Jehovha zvakavaremera Baba, ndimi munoziva. Baba Jehovha, zvatisingazivi isusu Mwari, ndimi munoziva. Mwari, taingokumbira simba raMweya Mutsvene, simba rechikuriri Baba, kuti panguva ino Mwari Jehovha badai mangopindira mukati memasituations emumwe nemumwe Mwari. Pindirai zvakare Jehovha Baba, iripo sou yamuri kutsvaga Mwari, iripo sou Baba yamuri kuda kuitira zvakanaka panguva ine mangwanani Mwari. Isu hatisi kuiziva Baba, asi imi muri kuiziva Baba. Tinotaura Baba nyasha dzenyu mangwanana nhasi Mwari, pamusoro pevana venyu, pamusoro pevanhu venyu zvakare Jehovha Baba. We speak your anointing, Jehovah. We speak your grace. We speak your blood, Almighty God, the blood that shall never end, Jehovah, or lose its power, the blood, Jehovah, that is always, Jehovah Baba, pamberi pevanhu vese Baba. Ropa zvakare Jehovha iro rakatisuka kuti tiite zvatiri muzuva ranhasi Baba. Baba, tinongodana kwamuri mangwanana nhasi Mwari, tichingoti Jehovha Baba, watiwanireiwo nyasha, wanirai vana venyu nyasha, wanirai vanhu venyu nyasha Jehovha Mwari wangu. Batiri mukati mekurarama. kurarama menyika inorema, izere zvakaoma, izere minzwa Mwari, izere rukangarabwe Jehovha. Asi Mwari, nokuti muri Jehovha vagere pachigaro Baba, Baba Jehovha, takatarisana nemaRed Sea chaiwo Baba, munomeka shuwa kuti mavhura nzira pasina nzira Baba. Tinokrosa mukati memaRed Sea imomo, zvakaoma kudaro Mwari, nokuti Mwari munenge makatendera Baba. Panguva ino Mwari, Baba Jehovha, vana venyu vari pamberi pouso hwenyu Mwari. Baba, zvakasiyana siyana zviri mukati meupenyu hwavo Mwari, ndimi munazvo, ndimi munoziva Mwari. Baba, taingonamata Baba nekukumbira nyasha mangwanani nhasi Baba, kuti chingobatai zvakare pakadzika dzika pemwoyo yavo Mwari, chingobatai pakadzika dzika peupenyu hwavo Jehovha Mwari, mungosandura Mwari. Kune vachema nguva yareba Mwari, kune vanonamata zuva nezuva Mwari, vekuti panguva ino Baba, they even doubt Mwari kuti Jehovha Mwari munovanzwa Baba. De mangopindira Baba, mangorebesa ruoko rwenyu Mwari, de mangotururira nzeve yenyu zvakare Jehovha kwavari Baba. Iyemi Mwari munotaura zvakare Jehovha Mwari kuti, "Jehovha, ndidanei muone kana ndichikundikana." Iyemi Mwari munotaura Jehovha kuti nemazuva ekupedzisira Baba, mabvi ese achapfugama ende ndimi dzese dzichataura kuti ndimi She Mwari. Jehovha, tiri pano panguva ine mangwanani Baba, tiri kutotaura kuti ndimi She Mwari, tiri kutotaura kuti ndimi Ishe Jehovha. Tiri kutongobvuma zvakare Jehovha kuti Mwari muri pachigaro, hamushanduki, hamushandurwi nechimiro chekunze, hamushandurwi nemasituations Baba. Iyemi Jehovha Mwari vasinganegotiate nemunhu, iyemi Mwari zvakare Jehovha, a respect of no man Baba. Baba, ndanamata Jehovha Mwari wamasimba, munogona chiti Mwari wangu wenyasha dzese Baba, tiri panapa takadai Baba. We come in agreement Jehovha Mwari kuti a lot Jehovha is happening out there Baba, kuti tine minondo zvakare Jehovha yakasiyana siyana Baba that are being arrowed at us Mwari. Asi nokuti muri Mwari, Mwari munotikundisa Baba Jehovha, munotikundisa nguva dzese Baba. Mukati memhuri dzatinoberekwa Mwari, mune hondo dzinosimudzwa newakaipa. Matinogara chaiko kune vakaipa Jehovha, vanosimudza zvakasiyana siyana Baba. Kune vanenge zvakare Jehovha vasingatodi kana kuona zvakare patinotsika mukati meupenyu hwedu Mwari, vasina chatakavatadzira Baba. Baba, tinongonamata mangwana nhasi kuti Mwari wamasimbose, Mwari munogona Baba, chingopfuuraiwo nemukati meupenyu hwedu Mwari, chingopfuuraiwo nepano Mwari, mutiwanire nyasha. Chingopfuuraiwo nepano Mwari wangu, mutigonere. Chingopfuuraiwo nepano Mwari, mutidzore. Chingopfuuraiwo nepano Mwari, mutidzidzise rudo rwenyu. Chingopfuuraiwo nepano Mwari, mutidzidzise kuregerera. Chingopfuuraiwo nepano Mwari wangu, mutidzidzise Jehovha kukuzivai Mwari, nekukudai Mwari wangu, nekukutyai zvakare, nokuti munotaura Jehovha kuti kutya Mwari ndokuvamba kwezivo. Baba, tiri kutsakatika mukati menyika Baba nekuti hatikutyii, tiri kutsakatika mukati menyika nekuti Mwari hatikuzivii Baba. Ndanamata Mwari wangu vanogona, ndanamata Mwari vanonzwa, ndanamata Mwari vagere pachigaro, iyemi Mwari zvakare Jehovha Baba, makamirira Baba kuti tikutsvagei Mwari, makamirira kuti tiuye kuzohwarara pamberi pose hwenyu Baba, makamirira kuti tiuye kuzohwarara pasi petsoka dzenyu Mwari, kuti Mwari mutiwanire nyasha Baba. Ndanamata mangwanani anhasi Mwari, tasimudza maoko edu Baba is a sign of surrender Mwari, kuti upenyu hwedu huri mukati memaoko enyu Mwari. Hapana chatinogona kuita Baba musina kutendera, hatina chatinogona kuita Mwari musipo. Mwari, mukasheka mukati meupenyu hwedu hauna shape, mukasheka mukati meupenyu hwedu Baba huri clueless Mwari, hauna meaning Baba. Ndinokudanai madekwana nhasi Mwari, pindirai mukati memamarriages evanhu Mwari, pindirai mukati memasituations evana chaiwo Baba, pindirai zvakare Jehovha mafinances evanhu Mwari, pindirai zvakare Jehovha mukurwara kwevanhu vakasiyana siyana Baba, pindirai zvakare Jehovha mamune zvimwe zvakawanda zvatisingazivi zviri kuitika mukati meupenyu hwevanhu Jehovha, angave mafamily problems chaiwo Mwari Baba, kumabasa chaiko chaiko Mwari. Baba, ndaingodana kwamuri Tenzi, chingoti Mwari wangu, Mwari vasingakundikani Baba Jehovha, area imwe neimwe Baba munhu Jehovha yaari kutsvaga nayo nyasha dzenyu Mwari munoiziva. Taingokumbira Mwari wangu Jehovha kuti nemasimudza nyasha dzenyu Mwari, simudzai zvakare Jehovha. Munotaura kuti panoperera pfungwa dzedu ndo pamunotangira Baba. Pfungwa dzedu padzinoperera Mwari, munotangira ipapo Mwari. Ndanamata mangwana nhasi Jehovha, hamutisii Baba. Soko renyu munotaura kuti munondodobaya mativi ose Mwari. Munotaura Jehovha kuti vavengi vachauya nenzira imwe chete vari vakawanda Mwari, asi kana votiza Baba, vachatiza nenzira dzakasiyana siyana, nokuti Mwari munenge muri pakati pazvo. Iyemi ndimi muridzi wehondo. Munotaura Jehovha kuti hondo hadzisi dzedu Baba, asi ndedzenyu. Munotaura kuti Jehovha, "Surrender all the battles unto me Jehovha, and I'll fight them for you." Mwari Baba, tinouya pamberi pose hwenyu Baba. We surrender every battle Jehovah that is being Jehovah targeted at us, my God. Baba, every arrow Jehovah that is targeted at us, my Lord, every bullet Jehovah yakatargetwa kwatiri Mwari, Mwari wangu zvakare Jehovha Baba, tinongotaura Mwari tichingoti imi ndimi muridzi wezvese Mwari, pindirai Mwari, kuda kwenyu ngakuitwe mukati meupenyu hwedu Baba. Some of the things that that we don't have control over. Mwari wangu, wanikuya muchipindira murimi Mwari. Baba, ndanamata mangwanani anhasi, mangwanani anhasi Baba, ndanamata, Ishe wangu wamasimba. Baba, munogona. Baba, chengetedzai vana venyu Mwari. Patinofamba, tifambe nemufananidzo wenyu Mwari. Patinotaura, pave nemufananidzo wenyu zvakare. Pane zvese Mwari, muve muri pakati pazvo, nokuti muri Mwari vanogona. Baba, nyika nekuzara kwekwese Mwari zvinopfuura. Zvese zviri mukati menyika ino zvinodarika, sesoko renyu rinodaro, asi soko renyu Baba rinogara nekusingaperi. Soko renyu ndoupenyu hwedu hwatinahwo Mwari. Toda ngokutendai Mwari, toda ngokutendai nevazhinji Baba munotipa madzimai zvakare akatikomberedza Mwari, madzimai eumhare Baba akatikomberedza panguva dzedu dzekukundikana, dzekudonha. Mwari vanotisimudza, vanomira nesu Mwari. Baba Jehovha, munotipa shamwari dzinogara nekusingaperi, dzinomira nesu nguva dzese Baba, dzinotisimudza panguva yekuremerwa. Baba, tinoda kutendai Mwari, nokuti muri Mwari vanogona, muri Mwari vakatendeka. Vakarara panhovo vese Mwari, vari kuchema neutano Mwari. Baba wangu, ndimi muridzi weruponeso. Baba, ndimi muridzi weruponeso. Ruponeso rwese ruri kwamuri Baba. Baba Jehovha, healing yese ndimi makaitakura. Mwari wangu Jehovha, mwana wenyu anangoremera pamuchinjikwa for nothing Baba. Mwana wenyu akaremera pamuchinjikwa Jehovha Baba, so that we can regain life Baba, and life in abundance Jehovha, kuti Baba vanhu vaporeswe, tiporeswe Mwari kubva kuzvirwere Baba, nokuti munotaura Jehovha Baba kuti zvirwere hazvina simba pamusoro poupenyu hwedu Mwari. Munotaura Jehovha kuti tichatsika pamusoro penyuka nezvinyavada zvisingatirumi. Tichatsika pamusoro pezvirwere Baba, zvichauya asi hazvina power pamusoro pedu Mwari, nokuti ropa rinenge riri patiri, ropa raJesu, because tinenge tiine mark of the blood patinofamba Mwari. Tinokudanai mangwanani anhasi Jehovha, tinokudanai Mwari, chiti Baba, we speak peace upon each and everyone's heart, Almighty Lord, each and everyone's life. Baba, we speak your peace, Jehovha. Runyararo rwenyu Mwari ruvepo Baba. Runyararo rwenyu zvakare Jehovha ruve mukati medu Mwari. Mwari munogona, Mwari vanonzwa, Mwari vakatendeka. Hamutisii tiri tega Baba, hamutisii Mwari, hamutisii tiri tega Jehovha. Munomira nesu nguva dzose. Pazvinenge zvichirwadza Mwari, munenge muri pakati pazvo. Baba, ndoda kukutendai mangwanani anhasi. Chengetedzai mumwe nemumwe Mwari. Vava kurara Baba, muvachengetedze. Mweya yemaspiritual husbands chainosimuka Mwari, mweya yemaspiritual wives Baba inobata vana venyu vakabata Baba, tinoiparalyza Baba, tinoisimu, tinoiramba nezita raJesu, tinoifreeza nezita raJesu. Tinoti isabate pamusoro pevana venyu Mwari, nokuti vakatengwa neropa rinodhura Baba, ropa risina price Mwari, ropa rakadoka pamuchinjikwa kuti tive zvatiri nhasi Baba, ropa rekuti chero ani Jehovha kanzi ribhadhare Mwari, hakwanisi kuribhadhara Baba. Toda ngotenda, Ishe wangu wamasimba, because of that blood Jehovah that was spilled on the cross, Jehovah, we are who we are today, my God. We stand, Jehovah, upon your throne, Jehovah, and can declare our healing, oh God. We stand upon your throne, Jehovah, and we can declare our peace, Almighty God. We stand upon your cross, Jehovah, and raise us our hands, Jehovah, and say you are well, Jehovah, and say you are God, you are holy, Jehovah, nokuti indeed you are holy. Mwari Jehovha wamasimba ose, hapana mumwe Jehovha kunze kwenyu. Hakuna Mwari watichapfugamira zvakare watinoziva kunze kwenyu. Hakuna zvakare Jehovha every pagan worship yatichaita. Mwari Jehovha, tinoziva Mwari mumwe chete, Mwari imimi. Mwari Baba, tibatsirei kuramba takamira pamuri Jehovha, kunyange zvakaita sei Baba, tirambe takazemberana nemi Mwari, nokuti muri Mwari zvoshamisa, muri Mwari vasingakundikani. Baba, ndoda kutendai Mwari, hamuna history yekukundikana, hamutangi muzuva ranhasi Baba, hamutangiri patiri Jehovha. Baba, ndinokupai mbiri, ndinokuremekedzai mangwanani anhasi. Muri mutsvene Baba, nekusingaperi. Tanamata, amen. Murara munyasha guys. Mwari vakuitirei zvakanaka. Morara munyasha.